When some of those standing there heard this, they said, "He is calling Elijah." Immediately one of them ran and got a sponge. He filled it with wine vinegar, put it on a stick, and offered it for Jesus to drink. But he raised aside. "Leave him alone. Let's see if Elijah comes to save him." And when Jesus had cried out again in loud voice, he gave up his spirit. Father, we thank you for such a time. We glorify your name. We give you praise. Speak to us, instruct us, empower us, correct us for the glory of your name. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Nyaya ndinayo nasi incident yakaitika pa Calvary pa cross. Jesu ari pa mchinjikwa. He was in pain, ari mu marwadzo. Bible ratanga kutsarangura kuti there was darkness all over. There was darkness all over. And Jesus cried out in a loud voice, "Eloi, Eloi, lema sabachthani," which means, my God, why have you forsaken me?" Shoko rinoti, "I will neither leave you nor forsake you." Jesu unopupura pese paanofamba kuti ndinoita zvandakatumwa naBaba, andigone kuita chandisina kuona Baba vachiita kudenga. Jesu unofamba neministry yake uchipupura kuti iye naBaba vari pamwe. But on this note, on this incident, unochema achiti, my God, why have you forsaken me?" Mai mumvuri makadi yenyu, may the good Lord bless you. Pakadiko pa Manchester, yakadiko family. I hope I find you well. God bless you. Thank you so much for tuning in. Mukoma Benji, pakadiko pa France. How are you doing, my brother? God bless you. Thank you so much for tuning in. Ndiruda nditsanangure pamusoro pemazwi akashandiswa na Jesu achichema ari pamuchinjikwa ekuti Eloi, Eloi, lema sabachthani, which means Mwari wangu, mandisire. Ndazvona kana kuti zvinhu zvatinonzwisisa muupenyu kuti pane nguva yekuti nyangwe uri mutendi, uri a believer, une situation dzaunosangana nazo dzaunogona kushaya minduro, but dzinongova nemaquestions bedzi. Sa Jesu ari pamuchinjikwa akauya kuzotifira pamuchinjikwa. I situation yaataitarisira kuti anogona kunzwisisa kuti ndo zvandakainga, I'm in pain, it's part and parcel of the process, maybe I'll cry nekuda kwepain, but pano achema aine mubvunzo, which means pain is one thing chiri paside, but there is a question now in pain. Muupenyu mukurarama tine nguva dzatinosangana nemamwe matambudziko nemamwe ma-incidents anorema, whether a believer or not, whether pastor or mwana wesangano, whether prophet or evangelist. There are times yekuti we have got questions dzatinogona kushaya anotipindura, kana kuti tinogona kuwana vanotipindura but vasingatipindure zvinogona kutigutsa kana kutisimbisa. 2014, when I lost my son, I had so many questions. I was crying kuti mukomana ashaika, but I had also questions within me. Vanhu vaiuya vachiti comforta, vachitinyaradza, vaitaurawo mashoko angori common musociety, ngoti aiwa zvinowanikwa, maida zviitirwa ani, aiwa zvinowanikwa, aiwa inguva. Such statements are just common. Anotaurwa nechero munhu, whether believer or not. But inside you unenge une mibvunzo, ma-questions, ekuti nyangwe vanhu vataura zvavanotaura, those statements won't satisfy you when you are in a certain challenge. So pano Jesu ari pamuchinjikwa, ari kuti Mwari wangu, mandisire. Toda titange tatarisa kuti machemero aari kuita haasi kuti my father. Kureva kuti ari kuadresa in a different office, in a different dimension. Mwari ndi baba vedu. Mwari ndiye akatisika. He is our God. So God
office ya creator ya almighty being. Father office in a relationship ya baba nevana. It's a family statement rekuti father. But God is statement yekuti ndi Mwari. Munoziva kuti Mwari ndi Mwari kumunhu wese. To believers and to non-believers, God is God. Why? Because as God vari kuoperata ndi Mwari vari mu office yavo sa creator to all things. But pavanouya kuva father ya statement ye family ye relationship yevanhu vakatengwa neropa raKristu. In other words, ndiri kuti munhu wese munhu waMwari akasikwa naMwari. But haasi munhu wese anova mwana waMwari. Kureva kuti kudini? Munhu wese ari panyika munhu waMwari nokuti akasikwa naMwari. But there is a level yekuti munhu ave mwana waMwari inobva pakusikwa inouya pa level yekugamuchira Jesu kuti ave ishe uye muponesi weupenyu hwako. So God becomes your father by choice. He is your God, whether choice or not, because he created you. He is the creator. So he is God to all, but father to some. I will explain again. Mwari ndi Mwari kumunhu wese ari panyika, wese anofamba, whether believer or non-believer. So Timondi pastor mutendi nekudi vese vakaona Mwari ndi Mwari, because he is a supreme being. He is the creator to all. Asi kuti azova baba vako ave father, it's a dimension of a relationship. When you believe and trust in the Lord Jesus, the one who was sent by the Father. So relationship inouya by choice. But yekuti wakasikwa na Mwari, it's beyond choice. He created you. He is your God. He is your creator. So pano Jesu paari kuchema achiti, my God, my God, my God, my God, why have you forsaken me? Mwari wangu, mandisire. Zvoreva kuti ari kuti when you are in a situation yekuti hausi kudhila naMwari, hausi kuoperata naMwari in a dimension of a father, zvoreva kuti kana vasiri kuoperata newe mu dimension ya father, there are things you cannot understand because hausi mu dimension ye family, mu dimension inokupa access to all information. Makatabo sataka. Kune in, for example, the president kuvanhu munyika yese, asi ndi baba kumhuri yavo. Kune information inozivikanwa nevana va president isingazivikanwe nevanhu vari munyika vese. Why? Nokuti kana vari kumba kwavo, he is a father figure. But kana vari ku nation, he is a president office yavanogona kupinda kana kubuda. But as a father, I office yekuti avapinde kana kubuda varimo, ende ndoma vacharamba vari nokuti ndi baba ku family yavo. So Jesu pamuchinjikwa paari kuti my father, my God, why have you forsaken me? I picture yekuti Mwari vakava Mwari kwauri usingavaonesa baba kwauri, there are things you miss zvinongowanikwa bedzi between father and son, zvisingawanikwe pakati patenzi nemuranda, asi zvinowanikwa pakati pamambo, baba nemwana. Okay, I'll download this way. Mighty teaching we share. You're welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Elisha pa arikutevera Elijah achida a double portion of anointing. Arikutevera as a servant following his master. And ipapo nyanga wakataura kuti ndine zvandiri kuda kwamuri, hakuna chakauya kwaari nekuda kwekuti chaifanirwa kuitwa pass on from father to son. Saka iye he was a serving, he was following Elijah as a servant to Elijah. But time yakauya champupuri chikatakura Elijah.
Firstly, pakauya the chariots of fire and separated the two. Then the whirlwind ndokubva yatakura chamupupuri chikatakura Elijah. Elisha paakatarisa akachema achiti, my father, my father. That statement is statement inechekuita nefamily, inechekuita nekusirwa legacy, because kana munhu ava baba vako ane right yekukusira nhaka. So uyu paakati my father, my father, 2 Kings chapter 2 verse 9. My father, my father. Then Bible note a mantle fell. So that akagona kugamuchira mucheka, akagona kugamuchira zodzo, nekuda kwekuti akuoperate mu relationship. Maybe I need to read uchigone kuti batsira panapa. 2 Kings chapter 2. 2 Kings chapter 2 from verse 11. As they were walking along and talking together, suddenly a chariot of fire and horses appeared, separated the two of them, and Elijah went up into heaven in a whirlwind. But Elisha saw this and cried out, my father, the chariots of Israel and horsemen. My father, my father. But kumashure kwese kubva kumashuro achitevera, he was following his master, and he was the servant. He was a servant following his master. But the time yaakasimudzwa achienda mudenga wakachinja matauriro, akagona kuti agone kugamuchira kuzodza. Why? Nokuti when you are now part of the family, une kodzero yekuwana inheritance, yekuwana nhaka, yekuti uwane zvimwe zvinhu zvisingawanikwe nevaranda, servants vakasiyana nemasons. Mukatarisa Jesu kuti zodzi ruye pamusoro pake, akaenda kuna Johana akabhabhatidzwa. Denga parakavhurika, Mwari vakataura vachiti, this is my beloved son, in whom I am well pleased. Then the Spirit of the Lord came upon him as a dove. Zvoreva kuti mweya mutsvene paakadururwa pamusoro paKristu Jesu, panga pakonfirmwa relationship ya father and son. This is my beloved son. Paakava mwana pachikonfirmwa nedenga kuti is my beloved son, ane chaakapiwa pamusoro peupenyu wake. So nhaka haipiwe varanda, nhaka haipiwe garden boy, nhaka haipiwe house girl, nhaka inopiwa vana vepo. So when you serve as a servant, hauwane inheritance. But when you serve uri mwana, the inheritance becomes yours. Let me just go back to my story. So Jesus ari pamuchinjikwa ari kuti my father, my father, my God, my God, means we have my God, my God. Why have you forsaken me? Kureva kuti ane information yaari kuti is missing now. I need to know why God is forsaking me. I'm doing the will of my father. I'm doing his will. But why is God forsaking me? Now, iri pakuti, ari mu marwadzo, ari mu pain, ane zvipikiri, ane kurwadziwa, ari mu kutambudzwa. There are times ekuti tikasvika mu marwadzo, mu kunetseka, mu kutambudzika, tine zvatinogona kukanganwa. Unoita pfungwa yekuti Mwari vachiri baba vangu here. Unoziva here kuti ukasvika pakurwadziswa nemumwe munhu mu relationship, unoita pfungwa yekuti haachandida asi mumwe wangu. Pain inodisturba kana kuti inokanganisa relationship to an extent yekuti munhu ane zvaanotaura. Munhu kana ari mu pain, I remember preaching sometime nyaya yepain. Kana munhu ari mu pain anogona kutaura mazwi anga asingade kutaura just because ari mu pain. Munhu kana ari mu marwadzo ane statement dzaanogona kutaura dzekuti kana pain yapera, right, anogona kuregreta kana kuti aiwa zvandakataura zvazvese. But let me go back to the cross. Pa cross pano pane a mystery yandoda nditsanangure. So that number one, he was in pain mu marwadzo, ndokubva ataura izwi rekuti my God.
but anooperator in two dimensions, God and Father. So ukati God, there is something you can miss because he's no longer, you are no longer treating him as Father. But I want to show you something. Now iri pano ndeyekuti Jesu paari kudaro pane chinhu chatinofanirwa kuziva. Vakaramba vari baba vake pacross. Ndinzwe zvakanaka. Akati, my father, why have you forsaken me? Azvibude pakudai. Nokuti kana vari baba avaregere mwana wavo ari mupain ivo varipo vachigona kumubvisa. But chakaita kuti pave ne a shift from father to God. Inauye kuti nyaya iyi yakagarirwa pasi kudenga kuti Jesu ari kuuya pamuchinjikwa kuzofira vanhu. Saka the only way yekuti agone kufira vanhu ndokunge baba vaita kunge vamusiya vakaoperata as God. Why? Nokuti baba, a father figure, baba vane rudo, vane relationship. Baba ne mwana pane chekuita neropa. Kureva kuti pain inowanikwa na baba pa mwana wavo inosiyana pakati pemuranda nemushandi wake, servant and master. So pakava ne interchange, pakava ne kushandurwa kwemazwi. Jesu haachati my father, why have you forsaken me? But ari kuti my God. Kureva kuti paanongova God to you, ane zvinhu zvaanogona kutendera zvaasingagone kutendera as father to you. Ameno kana ndiri kunzwika apa, rega nditsanangure futi zvakanaka. Baba kumwana wavo pain havaitendere, vanoburitsa mwana mumoto, vanoburitsa mwana mumatambudziko. Relationship ya father and son yakasiyana neya master and servant. So God to man and God as father to man, my dimensions are different. So nekuda kwekuti Jesu ari kuuya kuzotifira pamuchinjikwa iri purpose yedenga, iri purpose ya baba. But azvaita kuti baba varegere mwana achichema ari mupain nekuda kwerudo, nekuda kwerelationship. Saka chakaitika ndechekuti baba vakaoperata vari muoffice ya God, not as father. Why? Nokuti vakadaro vakutendera kuita fulfill, kuzadzikiswa kwechinangwa chaakainga. Vakaramba vari father to him pacross. Haasi kuzoita fulfill nyaya iyi nekuda kwekuti baba vakarwadziwa kuti mwana wavo arwadziwa. Havagone kutendera mwana ari mupain. But kana pain iyoyo, marwadzo iwayo, iri plan yedenga kuti agone kutifira pamuchinjikwa, ropa nemvura zvierere vanhu vaponeswe, Mwari vanofanirwa kushifta from father to God, so as to allow the pain, but that pain iri reason ye gain, iri reason ye salvation. Mai Mkwena Muguti, you're welcome. Sister Konishava, a good evening to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. I'm so happy to see you online. Hello, people. Hello, people. God bless you. God bless you. A good morning to you. Good morning to you. Bye-bye. Bye-bye. All right. Those shades of feet. One. Right. So, Jesu wakauya kuzotifira pamuchinjikwa kuti tive neruponeso. Iri nhau yakagarirwa pasi kudenga kuti auye panyika kuzofira vanhu. But kana apa pamuchinjikwa baba vakaramba vainaye, hazvigone kuti afe nekuda kwekuti Mwari avafe. The life of God zowe, life ya Mwari kana iri maari, hazviite kuti kana vakamuroverera agone kufa pamuchinjikwa. Muchazviona kuti even crucifixion handiyo yakauraya Jesu. Pandaverenga pati, he gave up his spirit. He gave up his spirit. No wonder ipo pa cross vari vatatu varovererwa mbavha mbiri na Kristu, vaviri ava vakatobaiwa kusvika vafa. But pavakauya kuna Jesu, he was already dead. He died first, not because of crucifixion.
He was on the cross, yes, but he died as to give up his life. He gave his Holy Ghost. He gave up his spirit. Alright, andipo pane nyari ganzoke pa my father, my God, my God. So pari kuti Eloi Eloi lama sabachthani, mwari wangu mandisire, is situation incident yekuti mwari vano operator as God to you, so to allow zvamakawirirana navo vari father to you to fulfill or to reach your destiny, kuti zvimwe zvinhu zvizadzikiswe. Tine ma-issues nema-situations anoita pass through marwadzo zvinorema zvinogozha, zvekuti izvozvo zvinogona kukupa mupfungwa yekuti asi mwari vandisiya, asi mwari havachandida, siye varegera situation nematambudziko achindiwira kwandiri. But it's a passing phase yavanotendera kuti ukapindana nemo ine much reward. Bible not unless the seed dies, mbeu ikasafa muvhu haigoni kuva nezvibereko zvakawanda. I know kuti mumwe unogona kusazigamuchira zvakanaka kuti how can God allow pain mulife yangu, ndoda tobuda mukati mepain yacho. Nzwai, pano Jesu, the only way yekupa vanhu salvation is to pass through the cross. Pa cross pane pain iripo, but nekuda kwekuti the outcome, the result is known prophetically. Denga mwari vanotoziva kuti unopfuura nepamuchinjikwa achafa nezuva retatu achamuka. So there is life after the cross. And life after the cross is different than life before the cross. And chinangwa cha mwari chekuti vanhu vaponeswe ndechekuti Jesu auye atifire pamuchinjikwa. But kana ari pamuchinjikwa ari mupain, akaoperata pamuchinjikwa ari mu relationship ya father and son, akarovererwa, anotopinda mu so much pain. Why? Because haasi kuzofa. Pain haina zvairi kuzomuita, nesituations dzepacross hadzisi kuzomukanganisa chinhu one, nekuda kwekuti the God kind of life inenge iri maari. Saka baba pavanoita sekunge vamusiya, ndo pavatopindira musituation yacho kuti ichizadzikiswa. Vakaramba vainaye haasi kuzofa, vakaramba vainaye vanoita makore mazuva ari pacross achingorovererwa pasina chiri kuchinja. But vakaita sekunge vasuduruka paari kuti why have you forsaken me, inauye kuti pane zvinofanirwa kuitika nekuzadzikiswa kana ivo vasuduruka pauri. In other words, kusuduruka kwavo pauri kupindira kwavo munyaya dzawakafambira kuti dzizadzikiswe. So pane time yekuti mwari vane zvavanotendera zvinogona kukunetsa nekukushungurudza kuti sei vatendera situation yakadai kuti ndisangane nayo ndipindane nemairi. Unotoita mvunzo, unotoita prayer nestatement iyoyo mukati memoyo wako kuti ko mwari mandisirei. Ausati wamudza wana kuti ai dai mwari vapindira musituation, dai mwari vapindira musituation. Tine nguva dzatinonzwa kuti mwari vabuda musituation iyi, mwari nanga ndinawo, mwari ndiri kufamba nawo, but musituation iyi ndiri kunzwa sekunge mwari vabuda. Mastatement yekuti mwari pindirai anongozadzikisa statement iri pacross yekuti Eloi Eloi lama sabachthani, mwari wangu mandisire. But I've realized kuti pane zvinogona kuzadzikiswa bedzi, vakaita sekunge vasuduruka vabva pauri. Gamba iwo vachiti I will neither leave you nor forsake you. Zvazvinoreva ndezvekuti pavanoita sekunge vasuduruka pauri, unenge watadza kuona kuti vapindira munyaya dzako in a way yekusuduruka. Can I go deeper? Pane zvandiri kunzwa. I need to explain something here. Handei kunauye mukadzi waLot. Mukadzi waLot mudestiny, mufuture yerwendo rwaLot ahamo. Nokuti kuti tiwane rudzi runonzi Moab rwakabva paera pamusikanzwa pasini yakaitika incest yakaitika pakati paLot nevanasikana vake. Lot akarara nemwanasikana wake, kukaberekwa mwana unonzi Moab. Ruth watinoona eMoabites achiuya kuzororwa naBoaz. Ruth iproduct inobva paincest, pakuti Lot akavata nemwanasikana wake, nechikonzero kuti mai Lot vanga vasara munzira, and she turned into a pillar of salt. The reason why Bible rinotsanangura mai Lot
kuti vakava chiro chemunyu inauye kuti there is a shadow picture, a revelation concerning salt. Jesu paanouya anoti mukava vatende mukatenda kuvhangeri rake imi munobva mava munyu wenyika. So isu mabelievers tikakompewa nesalt nemunyu wenyika, tikatresa muBible panotangira nhau yemunyu ichitangira pana mai Lot, zvoreva kuti mai Lot pavakava munyu vane chavanga vaona nekutenda nyange yakatreatwa seera pakuti kudii. Ndinzwisei zvakanaka. Munyu zvaunoita kana waiswa mumuto, kana waiswa mumuriwo, kana waiswa maunofanirwa kuiswa, unodissolve. Kureva kuti visibility yawo, kuonekwa kwemunyu kana waiswa musupu mumuriwo hakuchaoneki. But kunzwika, unonzwika even usisaoneki. Ma effects esalt anoramba achinzwika. Even salt yacho yadissolve yapinda musupu isiri kuoneka. In other words, my Lord vari kuti kumberuko handisi kudiwa. Nyangwe ndisiri kudiwa kumberuko. Chandichaita ndechekuti ndichamira pano as salt. Kuti kumberi hamusi kuzondiona. But kumberuko muchandiona. Kuti ndaitoziva kuti handimo muprogramu iri mberi yekubereka rudzi rwaMoab. Nokuti Lot nemudzimai wake havatipe rudzi runonzi Moab. KuMoab ndokunobva Ruth. Saka denga rine plani nemukadzi anonzi Ruth kumberuko achabva munyika yaMoab, kurudzi rwaMoab. Saka mai Lot vakaramba varimo murwendo vakandosvikawo mberi, rudzi runonzi Moab hakuna, Ruth haasisiko. Plani yekuroorwa kwaRuth naBoaz kumberi haiko. Saka mai Lot vanoti, as a believer ane revelation, I stand here, I act as salt. Kuti salt zvainoita inoiswa mumuriwo yoregera kuonekwa. Asi munhu paanodya unonzwa achitaura kuti salt irimo, ndiri kunzwa salt. Zvoreva kuti pane pekuti Mwari vanoita sekunge avapo, but varimo muresult, mureason sevaita sekunge vasuduruka pauri. Saka Jesu paari kuti my God, my God, my Father, my Father, my God, why have you forsaken me? Ari kuti Baba avapo, Mwari avapo pano, ndiri kuvashayiwa, vandisiya. But pa destiny yekuti ndichafa ndichamuka ndauya kuzofira vanhu kuti vanhu vaponeswe varimo. Saka avapo kuva present mu situation, but vari present mu purpose, muchinangwa chiripo kuti chizadzikiswe ndifire vanhu vaponeswe. Baba varipo, but kuti ndivaone kuti varipo mupeni yandinayo handisi kuvaona. So ipapo pane a salt effect yakaitwa naMwari pacross. Salt hauione mumuriwo, but ukadya muriwo unoinzwa kuti irimo. So Jesu paari kuti my God, why have you forsaken me? Ari kuti pano handichakuonai munenge mandisiya, but chandinoziva, you neither leave me or forsake me. Murimo mu purpose, but pa pain nepa cross handisi kukuonai, but mu purpose you are still there. Amen. Kana nanzika zvakanaka ipanapa. So there are times yekuti unoita sekunga hausi kuona Mwari mu situation yako, vanenge vakusiya, but at the end unotozoona kuti asi panguva iyi zviye zvakatenderwa naMwari zvinorwadza nezvinorema, ndikafungidzira kuti Mwari vandisiya, zvanga zvakandinakira nekuda this result or this purpose yandakusangana nayo. Kana ari Shadrach, Meshach, Abednego vasati vakandwa mumoto, nyaya ichiri kukukurwa nekutongwa, havana witness, havana munhu anomira nawo, but pavanokandwa mugomba voregera kutsva, ndo pavanogona kudiscover kuti kwese uko Mwari vanga vari vasiri kuoneka, vachiita sekunge vatisiya, but taamumoto taakuona the result yepresence yaMwari muupenyu hwedu. Hama dzangu, muupenyu mukurarama, masituations atinogona kuti Eloi Eloi lama sabachthani ariko. Ukanzwa munhu achiti Mwari pindirai, zvoreva kuti ane paasiri kuona Mwari, pane paasiri kuona uvepo hwaMwari, ari musituation inorwadza inorema, but haasi kugona kuona the presence of God. But I've come to strengthen you. I've come to tell you this. Despite pain and many challenges, uye nepfungwa dzinokubata kuti dai Mwari vapindira, Mwari havapo,
shoko rekuti I will neither leave you nor forsake you riri nderezvokwadi. Mwari ndimwari vakatendeka. Mwari vanozadzikisa shoko ravo. Pain, marwadzo aunosangana nayo anokupa pfungwa yekuti Mwari vakusiya, Mwari havana iwe. He is so faithful. Vakatendeka, vakarurama. You will testify the goodness of the Lord. Inguva yekuti kana mbeu ikaiswa muvhu ikafusirwa 2 days vanhu vanogona kupfuura nepo vakataura zvavanotaura kuti wasted land, hapana chiri kubuda, hapana chaita, but inhau yekuti the temperature irimo muvhu nemamiriro akaita zvinhu muvhu imomo ari kugadzira kuti mbeu igone kuita germinate. So there are times yekuti waiswa munenge mune temperature yekuti zvimwe zvinhu zvibude, zvimwe zvinhu zviite zvakanaka. So iyoyo Eloi lama sabachthani, it's a temperature, it's an atmosphere, inzvimbo yekuti inopindwa nayo, unomupinda munzvimbo iyoyo, musituation iyoyo, but create a certain atmosphere inokonzera kuti mbeu iri mauri, purpose izadzikiswe, chimwe chinhu chibatike. Jesu haagone kufa akaramba aina Mwari vari pamuchinjikwa. Why? The God kind of life inonzowei haigone kuparara. So kuti agone kufira vanhu, Mwari vanoita sekunge vabva yeti varimo. It takes me to the book of John chapter 11. Mary and Martha vanoti kuna Jesu, dai manga muri pano, hanzvadzi yedu hayaifa. Zvinoita sekunge vari kupa Jesu mhosva yekuti you were absent. That's why dambudziko rakasangana nesu. Gamba Jesu was present in understanding the purpose and the reason of the death of Lazarus. Hanzvadzi hadzisi kuziva kuti Mwari vane zvavari kuda kuita, vari kuda kutora kukudzwa, vane zvavari kuda kurivhila kuvanhu kuti I can also give life. That's why Jesu akazviintroduce nezita rekuti I am resurrection and life. Zita rekuti resurrection rinoreva kumuka, hapataurwe nyaya yekumuka kana pasina chakafa. So ava pavari kuti Ishe dai manga muri pano, hanzvadzi yedu hayaifa, Jesu ovati I am resurrection. In other words, Jesu ari kuti hongu ndanga ndisipo physically, but spiritually, with reasoning and understanding ezvinhu zvemweya, I was present. Why? Because I know the purpose and the mind of God concerning the death of Lazarus. People of God, hear me very well. Tine nguva yatinosvika kuti asi Mwari apa vandisiya. Situation yangu iyi Mwari vakaita kunge vandiramwa vasiyana neni. Eloi lama sabachthani. Inguva inosvikika mukurarama, whether believer or not. Yaunonzwa kuti pano ndiri ndega, Ishe vandisiya. But nokuti vakatendeka uye vakarurama, you will testify the goodness of the Lord. Une chauchaona uye uchatenda kuti Mwari munguva ya Eloi lama sabachthani maka create an environment, a situation yakabika nekugadzira zvimwe zvinhu zvanga singagone kubatika dai pasina kupfurwa nemusituation iyoyo. Iriko nguva yekuti madzimai vanogona kusafara kana iri time yelabor, but the time yelabor munhu ari kuchipatara anobata makorokoto, anobata zvaanoda, zvaanotarisira muupenyu zvinomufadza. But pane time yepain, so much pain, yekuti unonzwa sekunge Mwari vakusiya, but iri a process yekuti uone kuti vanewe nokuti une chauchabata, une makorokota unosangana nawo. Hama dzangu, ndinofara kukuonai. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, nyasha dziwanzwe, Mwari vakurwirei, Mwari vakuchengetei. Baba Chisaka pakadiko pa New Zealand, I hope I find you well. God bless you. Lloyd Mahashi, how are you keeping, my brother? Talent Mayembe, God bless you, God bless you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakugonesei, Mwari vakuchengetei, nyasha dziwanzwe. I speak blessing and I speak favor over your lives in the mighty name of Jesus. Malcolm Sigauke, how are you doing? How are you keeping? God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Baba Maduro, how are you keeping? How are you doing? God bless you, God bless you, God bless you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. Nguva iriko hama dzangu yatinogona kusangana nayo yekuti unogona kuva nepfungwa yekuti asi Mwari vandisiya, asi Mwari havasi kundiona,
kosei vanditendera kupinda nesituation dzakadai. But I've come to tell you this. Vanoramba vari Mwari, vakatendeka nguva dzese, vanozadzikisa chavakavimbisa. Imagine Joseph in prison. Bible ndo rakatongotidzivisa kuti the Lord was with him. But in other words, pa common sense natural reasoning yemunhu, munhu anoita pfungwa yekuti kana ndikapinda mujeri nemhosva yandisina kuita, truly justice haina kupiwa kwandiri, kana kuti Mwari havana kutendera, kana kuti Mwari havana kundirwira, Mwari havana kundiwanira nyasha, Mwari vandisiya, Mwari vandirejecta. Imagine Joseph in prison asina kucommita the crime, kuti pfungwa yake akafunga sei, akazvigamuchira sei, akazviona sei, akazviona sekunge ari musituation ya Eloi Eloi lama sabachthani. People of God, hear me very well. IBible rinozongotitsanangura kuti the Lord was with Joseph. In other words, iye pachake aigona kuva nepfungwa yekuti Mwari apa vanga vandisiya. Why? Nokuti nyaya iyi haana kuiita, but he is in prison. So pane time yekuti une situation yaunongonzwa sekunge uri muremo, uri mu atmosphere iyoyo ya Eloi Eloi lama sabachthani. You are in pain. Una help iri close to you, kuya people who are close to you have deserted you. Kune ma situations aunonzwa kuti pano ndinenge ndisina nyasha dza Mwari, Mwari vandisiya, Mwari vasudurutsa help from me, Mwari vasudurutsa favor from me, ndichakwanisa kuona Mwari. But I've come to realize kuti that time ine zvaino creator. That time ine zvaino creator, nguva iyoyo ine zvainogadzira, zvaunogona kuzotenda nekupupura kunaka nekugona kwaMwari. Why? Nokuti it's the wisdom of God. Mkoma semu nyakunengwa, so happy to see you online. God bless you, God bless you. Mwari vakitire nyasha shukuru. So Eloi Eloi lama sabachthani, its situation inosanganikwa nayo. Chokwadi chiripo, ramba uchinamata nekuonga Mwari. Apa Jesu achema achiti my God, haana kuti my Father, which means as Father he is with you, as God vaita sokunge vabva pauri, so that zvamakawirirana as Father and Son zvigone kuitika. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. I speak blessing, I speak favor. Ndataura nyasha, ndataura kuropafadzwa pamusoro peupenyu vana venyu. Simbisai vana venyu Mwari, vari muma situations akamira sekudaro, vari muma situations avari kutaura vachiti Eloi Eloi lama sabachthani. Imi Mwari sababa wedu hamuna kutisiya, hamuna kusuduruka pachinangwa nepurpose yezvatiri kutsvaka nekuti zviitike. It is the wisdom of God. Uchenjeri neunyanzvi wenyu Mwari wekugadzira a situation inokonzera kuzadzikiswa kwezvatinochemera nekutsvaka. Takupai mbiri, takuremekedzai mutsvene, muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. May the Lord bless you. May the Lord protect you. May the favor and the blessing of the Lord be upon your lives in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengete, Mwari wenyasha vakugonese, tisinganisike zvakare mangwana nenyasha dzaMwari. So this sermon, it will be also on MP3. Maybe you can play it uri motikari mako, uri mba mako uchifamba as an audio. So no matter, you can just hit my inbox so that I can send it to you. But maybe I'll send to you